Shedzwa mudare rachimatongo zora nhasi 24 May 2026. Wakandiita mukadzi wako, wakandipa mwana, iwe uchiziva kuti ndiri hanzvadzi yako. Takaita mwana tese. Wakandiita mukadzi wako, wakandipa mwana, iwe uchiziva kuti ndiri hanzvadzi yako. Takaita mwana tese. Haisi hanzvadzi yakundaka. Nditete. Ndo last born yakarisa. Kumuri yakarisa. Endrai mberi. Ini ndiri pamba. Ini ndiri pamba. Pamusoro. Toda kuti zvive clear. Ani muri kuona vakomana vari kutora mufananidzo zvinozoita viral as if tiri kutonga varume vega vega kuti vakamitisana. Ngativei nekanhaurongo kuti zviri kufamba sei apa. Though muchiziva but ava kana vakuzoedita zvinoenda mumhepo zvikaenda kuAmerica kunzi vanotonga vanhu kuZimbabwe. Varume nevakadzi murume wega vega vakamitisana. Tatikumbira makombe vapetsananguro kuti vari kumbotongwa sei ava vakaita zvakamira sei so that tinowana chi transparent. Pamusoro vevaviri vagere pamberi pedu tinoda kuziva kuti mauya muno rinodare zuva ranhasi. Toda kubata chokwadi pavaviri paita varume vaviri. Saka murume nomurume hamupanane mhuri, asi mukadzi nemurume ndimunopanana mhuri. Munhu akapirwa mwana kana kuti wamukapa mwana pari zvino ari kunzi haapo, imi mauya kuzomiririra here? Nyaya ichataurwa muno rinodare muchakwanisa kuipindura here? Nokuti apa pavaviri magara muri varume, muchakwanisa kutaura here gore ramakapanana mwana kusvika pari nhasi mauya kumirira tete wenyu kana kuti ndiani wenyu wamamiririra, sezvo pari kutaurwa nhau yekupanana nhumbu? Pamusoro edare ini pano ndakamirira amai vemumangari haana kukwanisa kuuya pano, ari kurwara zvekuti kana kutomutakura chaiko nemota haachakwanisa. Saka indatumwa nevepama kuti chienda undoonzwa kutongwa kwenyaya yemwana sezvo akaisa kwaMambo Matope. Chandaita pano ini kuya kungononzwa chete mashoko achataurwa nemusungwa nezvakataurwa nemumangari tichizodzosera kwandatumwa kuya. It's okay. Mati muri chi? Ndiri kudivi rekwamai vemumangari. Ava ndo vakadanana nani? Nemwana wedu. Nemwana wenyu. Wongo. So zvakli. Imunonzani story? Edmo Kadinga. Kadinga. Wongo. Pamusoro tinotenda nyaya yedu taiona kwayakananga, takukwanisa kupanana ruzivo nokuchenjedzana. Toda kuziva kuti baba mutsanangudza ndimakakwira dani, mutsanangudza kupirwa nhumbu kwamakaitwa kana kuti kwakaitwa hama yenyu muno rinodare nababa wakapa nhumbu kuti wakwanise kutipa umbowo hwemapiro yawakakuita inhumbu. Pamusoro mukutaurwa kwazvo zvinonzi Lazaro Karisa akatakurana natete vake kubva kumusha kwavo kwadzenhumbu hamene kumapurasi kwavakaenda kumakore kumashurayo. Vaenda natete vaya kuya, kutaura kwake iye mwana wedu anoti ndakasvika kuya ndakamwiswa doro nemwana wenzadzi yangu anova Lazaro Karisa. Ndadhakwa akandirepa takatakura nhumbu.
pakatoitwa mwana ainzi Kariba Karisa. Ndikumbira anonzani amacho anonzani Amundidi dzenu akamitiswa eh amundide dzenu kana kuti Karisa. Pakatoitwa mwana akakura kundosvika kuda kumagrade 6. Mwana uyu anonzi akatomboya mumusha akaonekwa neveukama vese kana vanga vakura vanotomuziva mwana yeye. Unfortunately akazofa mwana mushure mekunge arohwa nemheni, asi mwana yeye anozikamwa mudzinza. Akarohwa nemheni ndobva afa. Zvadaro makore afamba, amainya kutumbura wemusikana wakuitiswa mwana uyu vakatozouya kunana mambo pachina mambo Goto vachifambira nyaya yekuti mwana wangu akakanganiswa mumusha makarisa, ndinoda zvinhu zvangu. anonzani mwana Kariba Karisa. Nyaya ikaenda kwamambo Matope ikatotongwa. Nyakupara mhosva akatobvisa mombe yeumai nemachira acho achitenda mhosva yake yakadini yaakaita. Nyaya kwakuita sekuti yapera yakatora makore futi yakadini yakanyararwa. Nhasi uno mwana wangu uyu handimundide uyu akura ari kurwara zvekurwara zviya. Nyaya yaari kungogara achitaura pamuromo make chazoita kuti nyaya idzoke muna mudare. Ari kuti iye pakatongwa nyaya yangu paya ndakaita sendakadzvinyirirwa, pane zvinhu zviri kutonditadzisa kana kufamba rwendo rwangu. Chekutanga, mombe yechimina haina kudini, haina kubviswa. Kusaidi kwangu havisi kundiitira zvakanaka. Chechipiri, pandaida kuti nditaurewo zvandaida kutaura ndakatsimbirirwa ichita sekuti nyaya iri mumhuri, saka ngaingodzambiwa. Asi ndiri kuti inini ndinofanira kuripwawo mombe kurepwa kwandakaitwa nemwana wanzvadzi yangu. Ndo nyaya iri pano. ya Makombe mazvikanga nemafuta ndingambozvikanga ihumanga iri kuzvikanga nemafuta shoko rinova richidaro but handingazvikange nemafuta angu because dai kuri kudzipa pasina chimina apa mwana aifana kurarama. Sei asina kurarama, sei akarohwa nemheni. Toti ndimwari handiti imbotipai tinzwe pirai dare zvataurwa natete venyu kuti makavamwisa doro mukanowarepa kuda kunzwa yekurepa tinowanzorivheya kumapurisa dare ini ndichitsanangudza nyaya iyi ichitsanangudzwa nomumangano zvokuenda kumambo kwadare kwa Chief Goto zveshuwa zvakaitika. Mbuya vainzi Arabheka vamhangara ikoko anova amai vomukadzi uyo Hamdidi. Vamhangana ikoko nyaya yakatsanangudzwa namai vandaita mbuya vacho. Zvakasiyana nezviri kutsanangudzwa hapana apa zvandiri kutonzwa kuti ndakaenda kumapurazi. Anyway, tinogona kunzvenga tichine let's go straight to the point. Chicha makaita inini mushure monge mamwisa doro ava. Handinombovamwisa doro, inini ndakabva paumba ndichienda kuHarare. Right, anyway Makombe, mhosva iyi yemwana hamuna kuita mwana nawo here? Handina. Ndoda kutsanangudza nyaya. Anyway, pamakaenda kwamambo Matope musati mapinda mudare zvinoramba Matope zvakare makabhadharei? Ndakabhadhara mombe. Muchibhadharirei? Ndichibhadharira kuti chenura amai vake vauya kunomhangana. Nyaya iri kutaurwa yamuri kutaura panapa kuti akaita chimina neatete vake panapa, nyaya tiri kuona ndeyekuti dai kuriko kuti ini mambo Matope tikabhadharisa nyaya yakaita saiyo, vakasimuka sei vachienda vese kuHarare zvekutaura uyu sekuru nengi muzukuru wacho kuti
inini ndakaenda kuHarare zvichikwadi obvious ndokwa ndikaenda kuHarare nehanzvadzi yangu inini ikanga yakaroorwa nani nomwana wa Mutimbanyoka. Kariba sene mianzi Karisa munomuziva? Ndaingonzwa kutaura handimuzivi, handina kumboonana naye futi. Anga ari mwana wake? Anga ari mwana waamai vake vakamusunguka kwete inini. Makombe tavanhu vakuru handiti ka isusu tanga tichifunga kuti anyway dai mayanani kwemi ndaya ndini ndega nomuna wangu ari upi ari muno John Karisa. Karisa Baba torai situru muye padhuze zvenyu zita remwana ari kutaura munoziva here? zita remwana riri kutaura ndoriziva. Munoriziva? Mwana ndokwadzenu ka? Amai vake ndokwadzenu? Baba vacho ndokwadzenu? Zvino munotipedzera nguva sei? tisingade kuti mupedzere dare nguva. Apo munenge muri sabhu moda kuti neta isusu apa muri kuona kuti plazi paikatongwa pacho mumwe munhu anogona kutarisa pasi kuti hama yangu ndozvati tichida kuti titarise pasi because imimi muri kunzi pamakaripa mombe munhu akura uyu ari kutadza kunozorora nenyaya yekuti hamuna kuripa chimina. Muri kwanza iromba hamuna kuripa chimina, makaripa dzimwe mombe dai makabvira makutanga makatoramba kudhara kuti no ina handidi hangu kuripa handizvizive, but nhasi panapa makuda kujanja kwa kutudza kuti hambana chamunoziva makaripirei mombe idzodzo? Ndakaripa mombe vachitaura kuti dai vanga vaenda vese kuHarare. Kodii? Pandaenda kubasa muchienda kodii nawo? Iyo auya ini singazive, akwira mubhazi ndisingazivi, akwira nasisi vangu ndasara ndichigeza. Tabva kugeza shamwari yangu ndayakauya ichiti ainzi Chibaya Umbasha aigara. Asi Makombe atete vakarara vautadza kunozorora nenyaya iyi munoti kudii mimi? Kokutadza kuzorora inyaya yangu inyaya yenyu kabhozi makavaripa apo tinopika mune mwana akarohwa nemheni. Mwana zita ndainzwa asi handakuonana ende handakuziva kuti makasungura. Makadi kutsvaga mukuwasha wacho makamuripisa? Mukuwasha wacho iye watete vakazvara Kariba ndaigomutsvaga ndiri kuHarare ndichiziva kutaura kuti ndiri kuno vari kumusha ukaita nhamo hamuye? Kumusha ukaita nhamo ndiri padhuze uya kana iye akaisiri nhamo? Yanga iri nhamo asi handida kuziva kutaura kuti mwana wacho afa neaccident iyoyo. Panorohwa munhu nemheni Makombe munofamba kai? Munoziva? Ndofamba. Mwana womusha kana rikaita buru amufambi? Vabereki vanga vachigere. Munoivhara sei mheni? Vanga vachigere. Kozi inodzokorora. Vabereki vanga vachigere. Ini ndiri kuHarare. Dare. Pamusoro ipapo ava ihama yenyu handiti ava? Ihama yangu. Ndofunga wabvunzwa naChangamire kuti mwana Kariba anga ari ani, vakataura kuti anga ari mwana womusha. Handiti nhai vakarisa anga ari mwana womusha zvichireva kuti anga ari mutupo wenemi. Handiti baba wake anga ari ani? Isu tainzwa tichitauriwa nokuona vanzi vaone vafa. Saka tingaswere kutenderera. Regai madzimai kutaura. Ya kamera haizokuona ine kushupika. Mwana ari kushupika uyo ari kurwara uyo munin'ina wangu nawaamai vangu. Munin'ina wangu uyu vaiva kwadzenu mwana wakarisa. Zvadarazvo vakatiza vese vakatiza nehanzvadzi yavo mukadzi waPatrick vari vaviri. Vakasvika kwavakasvika ikoko vakaita mukadzi munin'ina wangu akabereka mwana anonzi Kariba. Mwana aye akarohwa nomheni haana kurarama.
vanopokana chi chavanopokana ya munin'ina wangu iye mwana ari kutambudzika iye Makombe mwana wamai vava tendai chokwadi azorore munin'ina wangu nezvinhu zvamakaita apa tinoona kuti uyo amunhu ari kurwara akutoziva kutoti kwaakuenda kutoenda kunyika dzimwe. Saka imi ngatiedzei kuchenura nyika nguva iripo, because nyika kana yakagara yakadai inenge isina kuchenurwa. Apo makabvisa mombe umai muchitenda kuti munosungira chiko imi, kana handiusungira unosungirwa mwana. Yei mombe yacho. Saka toti apo mwana kuna amai makasungira. Saka chasara iko zvino imombe yechimina. Makombe isusu padare redu muri sabhuku handiti? Kana muri sabhuku isusu sevatongi semadzimambo zviri kwamatope makaita chimina pini taakumbo withdraw kukutorerai pini. Torai pini mpurisa. Torai pini hatitigoni kutonga sabhuku anoita torai pini tikutonge tikupei judgment yenyu musina pini yedu yeusabhuku. Amai vataura chokwadi kuti indaifunga kuti amai ndo vaifana kugara apa zvazvo, but anyway it's good kuti sababa vanofana kumira. Chokwadi chapo humbowo hwapo kuti imimi makatakura vanhu mukadzi wenyu nemunin'ina wake hameno zvamakazonoita ikoko hazvitaurwe munhu mukuru muri hama yedu. Ndo zviripo. Mambo ipai judgment. Hatidi kuraswera tichitenderera. Ngatinotitenderera but ini taura chokwadi pamberi pamwana. Pamusoro ibaba sataure zvamukutaura. Chekutanga ndechekuti pamakabvisa pakutanga pana chifi akambotonga pakutanga chakakupai kuti mubvise mombe dzamakabvisa chii? Akataura haina chi. Handiti kuwanikwa kuti munomhosva. Kokusungira hamuna kusungira here Makombe? Kusungira chii? Ko ava kutaura vabvunzei ndakasungira kana nakauya kunotora mombe akauya nomachira here. Pamusoro iMakombe, nyaya iri muno hamuna kumhangarirwa zvamukaita kumashure. Muri kunzi pedzisai kubhadhara zvamukasiira. Dai chief matoto akataura zvokuti iwe uchabhadhara pechipiri pamombe yatapava kuwachenwa kwekuti zvakatongwa naiwo wakakutonga imambo wanga waripo. wakatadza Wakagona asi hamuna kupedzisa chete mungava. Ndouri kudiwa naamai ava vari dai kurwara. akataura chipipa kuti mungava wanga wasati wapera. Wanga wati warware tingasepedzerana nguva nezvinhu zvakadai kozi kana zvino ungazvitaona ungazvita sei kozi dai panguva yacho vakatobhadhara zvese dai vakaita sei pasina nyaya dai zvakapera. ngadai mambo wacho Saka isusu toita kana chimina chagarai mombe ngani? Chimina chedi mombe 2 plus mombe yamai dzimata mombe ngani? Mombe 3. Semi haso sabhuku makutombomira mombe tibatira village. Mombe tinzwa zviri kuvillage kuti chii chiri kuitika kupi. Tambo wadzivisa. Mwana wavillage. Manzwa zvataurwa here Makombe? Mombe mbiri dzechimina kuchenura atete wavo. imwe 1 0 yekuchenura ani pini tambo kumisai pending investigation. Makombe ava ndo vakumbobata bhuku renyu rinonzwa rwani rokokarisa. Musavapiringishe pakufamba. Hatikurambidzei kuenda kunokuva munonzwa kuchitongwa nyaya revavo munongoenda mongoteererawo semugari weimomo yanga achitotora pini ndazita kumamaneta. aiwa kundandareta ndakutaurira Aiwa yaviwa yapera nyaya.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.